madam wenya. Ndo madam inga ndakuzwa. Saka yadikona chino wadasika unodira kuti ndo. Basa mvura tonwa yeboxero. Saka mvura unomwe wotochidira kuti pasanyenda zina. Boyire mbona ngotosvika. Saka madam wenyu vanotolinkeri nevashandi. Aiwa bo aiwa zvese zvosote. Very nice and Lazima unoenda kwepekuti. Aiwa abva wamuriwa ndiye mukomana webasa watawana. Rinendi sana. Saka achikomana ka ndichakuratidza pane maturusi ako kuseri uku but yadha ndikuona ine china mwangu. Handidi kuti yadha yangu igare ine china. Madam wenyu. Ne wangu uroda basa here. Lazima unoenda boy. Iwe uroda basa here. Waungechipa napo. Waungachi. Kumbesa asi. Ngabude mani. Buda wapasa. But mom said man badara. Kaende pana rwapasi yenya kuti mukona mabhazi enyara dzokumutoka uya kunhamo mongojambira mucha kunokuwa sachaire pana panapa machikone pepa tikukutsemura andika sungorowe panza Mugaito so.